Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo basa rangu ndinoita zvekutengesawo masneakers makaremo muCBD umu, but zvingoriwo zvekiyakiya. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti vamwe vose avo vandinoshanda navo, vandakatanga kushanda navo kubva tichitori kuSouth Africa, because vazhinji pacho vandiri kushanda navo takatobva tose kuSouth Africa mushure mekunge taona kuti kuSouth Africa kwacho kwainge kusisina kana chiraramo. Yainge yangovawo nyaya yekuti unenge uchingoshandawo samaid uko murume achishanda, but at the end of the day kana mukaisa mari yacho patable unoona kuti munosara musitomborina kana mari zvachose. And takabva tachizoronga ndokubva tachizotanga kukandirana round. Takandirana round kudaro one by one, umwe neumwe akazotangawo kuita kabusiness kake. Then friend yangu uyu akazondiudza kuti iye akaromba. Ndipo apo paakabva achizouya kuno kuZim, ndiye akatanga kuuya kuZim, akabva achizoenda nehanzvadzi yake, anemwe brother yake anoitawo zvekudhiraivha mabhazi, ndokubva achizoenda kuTanzania. Aendako kuTanzania akaenda akanohodha zvinhu zvake zvikabva zvatotanga kutofaya. Pasina kana nguva tikatoona pastatus akatoposta motikari, tikati ko motikari aufa? Akatoti imotikari yandakatodhipozita. Ende akabva atotenga motikari yake achingoita izvozvo zvokuenda kuTanzania achinonohodha. Akabva achizoti pashungu dzekuti mari dzedziya dzatainge tichikandirana dzeraundi tinge tichizodzokawo kuno kuZim, umwe neumwe achitangawo kabusiness kake. Saka inini ndakabva ndachizotanga business rangu rekuhodha masneaker ndichizohodhesera vamwe. Amai ndo vakatanga kutengesa masneakers acho apo patainge tichiri kuSouth Africa tichida kuona kuti zvinofaya here. Patakangoona kuti within 2 weeks mari yatainge tichishandira yepay tiriko kuSouth Africa, amai vakakwanisa kutotengesa mari yakawanda kudaro, pakatosara profit yekuti taikwanisa kutozvibhadhara iri mari yedu yepay. Tikabva taona kuti saka South Africa itomborina kana deal. Vazhinji variko kuJoni kana mukada kunyatsokuzvitarisa vari kungoraramirawo kuti vashande vakwanise kutenga zvokudya, asi chinorongwa chokwadi ndechekuti hapana kana chinomborongwa chikabuda chine musoro. So ndinongoyambirawo vamwe variko kuJoni kuti kana maunganidza zvimari ibvaiko kuJoni mouya kuno kuZim motsvakawo zvimabhizinesi zvekuita muno munyika munotoraramika, even though zvinhu zvakaoma, but ndo advice yangu iyoyo. Saka inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years kuberekwa, ndine vana vangu 4. Dambudziko riri pandiri mukoma nderekuti ndakabereka vana ava nevarume vakasiyana-siyana. Saka kana ndichiti murume dzimwe nguva vanhu vanokwanisa kuzoitawo confusion, like ndo zvakatongoitikawo kwandiri. Handizivi kuti kugadzirwa here kana kuti chii chakaitika, but maybe inhau yekuti kana ndada murume ndinotomudawo nemwoyo wangu wose. Ende ndine belief, maybe ibelief yechinyakare yekuti kana ukaitira murume mwana anobva achizokuda nemwoyo wake wose. Saka pavarume vose vandakagara navo mukomanashi uyo wandigere naye pari zvino ndiye wandisati ndakwanisawo kuzvarirawo mwana, ndiye wandakangoti andida kumboisawo mabreak nditange ndaona kuti anondida here uye anondida kusvika palevel ripi, because kumashure uko ndine varume 4 vakandipa vana vose. Ndikafungidzira kuti zvimwe kuda ndichadiwawo ndichabatwawo zvakanaka, but hapana kana murume pakati pavo akatombondibata zvakanaka kusvika pari nhasi. Kunyange ndikati mwana haana chakati, munhu anotongo ignore. So ipapo I know kuti ndakakanganisa, but nditoriwo mugwara rekutoti ndige ndichitogadzirisawo, ndiri kutoitawo macorrections ndichigadzirisa pana baba ivava vandava kugara navo, kuti no munhu anofanira kutanga akubvisirawo mari yekuti mangwana kana ava kuda kukuramba anofanira kutanga amborwadziwa nazvo. So inini basa randinoita nderoro,
nemurume wangu tinotengesawo masneakers muHarare muCBD, ende ndaimbofungidzira kuti tichavawo vapfumi, asi dambudziko riripo mukoma, tinobata mari but mari yacho inongoita sekunge inotorwa nemhepo, kuti nhasi une mari mangwana hauna, kungonobata mari, so matambudziko anenge akawanda. Ndakaedza zvose muupenyu kubatsira vanhu uye zvekare kutengesa hembe, mabhero, kutombopindawo muindastry ndichishanda, kuendawo kumasowe, asi hapana kana chandinoita chinobudirira. Kana ndikaedza kuchengetedza mari inongopera, matambudziko anenge angori hobho, ndakangomoterwa nematambudziko chete, asi chandinoita handina. Pandakamboda kusimukira mulife nemurume wangu, all of a sudden zvinhu zvakabva zvachizooma, ndobva tachizoenda tikanotora chikwereti chiya takachichizotanga kuchishandira kuti 1 mari yese yatainge tichiwana yainge ichingouya ichingodarikira ichiendako kuchikwereti kusvika zvinhu zvaoma. Dzimwe nguva ndinombozvibvunza kuti Mwari vacho vandinonamata vanondida here kana kuti havandidi zvachose, because kunyangwe ukaudzwa kuti mirira nguva yaMwari, but ndamirira ndaneta. Even kana ndikatarisa zvakaitika mumamarriages angu mukoma, ndaitozvishingisa ndichiti Mwari havafariri vanhu vanorambana, especially first marriage. Ndakasafa zvisingaite. Kuchechi tichingoudzwa kuti Mwari havadi vanhu vanoita divorce, saka murume wako wekutanga ndiye murume wako chaiye anenge achizivikanwa naMwari. But at the end of the day ndakazotozviona kuti ari kukuvara panapa ndini, kutokuvara chaiko chaiko, because ndainge ndava kuti kana ndikamuka makuseni nekuda kwestress, bhodhi yangu inenge ichiita kubvunda, ichiita kudedera, kusvika ndega ndazotoona kuti zvitori nani kuti ndige ndichisimuka hangu ndibve pano. But ndakazviudza kuti ndichamirirawo nguva yaMwari, but ndinongoimirira, but nguva yacho haisi kusvika 1. Asi chandava kuona, ndinoona sokuti Mwari havandidi zvachose because of my struggles, machallenges ose awo andinosangana nawo mukurarama. Kunyange ndikanamata zvinengei, kana kutsanya chaiko chaiko ndinombotsanya zvokuti ndinosvika pakuonda ndiri pamutsanyo, but chacho chazvinobatsira handitombozvichione ini. Ende chinondirwadza ndechekuti pane vanhu vose avo vandinowirirana navo vose mukomanashi vakakwanisa kubudirira kuburikidza neraundi idzo dzatakatamba, but inini kutoti nemurume wangu tikwanise kuzongoramba tiine katebhuru kedu tichingoita zvekutengesawo masnika, inhau yekutoti takazotomboponeswawo nezvikwereti, zvinhu zvaoma, tatombobhuroka, vamwe vangu vachivhura mashopu avo emasnika, isusu vamwe tichitorarama nezvikwereti. Like ndine shamwari yangu uyo wandichati Ropa uyu ndiye wandambokuudzai kuti ndiye akatanga kuenda kuTanzania mushure mekunge abvawo kuSouth Africa, akatisiya tiriko kuJoni, ndokubva auya kunoku, ndokubva achizoendako kuTanzania. Aenda kuTanzania akabva achizodzoka nehembe dzaainge ahodha. Inini naRopa takangokura tose, tainge tiri vanhu vainge vachingotamburawo tose, ende vana amai vedu vaingotengesa mavheji vachiita zvemusika, tichitongogarawo muzvima 1 room. Vana Ropa vainge vatori wese because iye nehanzvadzi dzake nevabereki vake vainge vachingogara mu1 room imomo, zvazvingoti inenge ingoriwo room makadivhaidha neketeni nepakati. But mukomanashi zuva iro raakazotenga motikari ndopandakaona kuti upenyu hunochinja. Mushure mekunge atisiya kokujoni, ndikangoti akagara maybe about 6 months, ainge atotenga motikari, ainge atova neflat kuBorodale, uye zvekare nemabusinesses. Iye anonyanya kuspecializa mumaboutique, mawigi nezvimwewo zvakasiyana siyana. Ndakabva ndachizongotanga kungotaura naye ndichiti but iwe wakazvifambisa sei? Ainge achingondiudza kuti ndine chimwe chuma chandakapiwa kumasowe. Ndikati iwe kutanga riniko vanhu vekumasowe vachipa vanhu zvuma? Aingonditi ndine chuma mani chandakapiwa kumasowe, ndo chiri kundipa mari. Akandiudza kuti haambotamburi mari zvachose,
asi kana ndichida aingoti ndichazokudzidzisa kuti chuma ichi chinoshandisiwa sei uye zvekare unokwanisa kuchiwana sei. Handidi hangu kunyepa, ndiri munhu anonyatsogona business. Ndinotengesa masneakers akanaka, mamwe atinohodha kubva kuMessina, ende ndinonyatsokuziva masneakers anofarirwa nevanhu. Dzimwe nguva sezvandakuudzai kuti tinopindawo maindustry sure, kuenda kana kumakorokoza chaiko tichienda tichinotengesa masneakers awa, ende vanhu vazhinji vanototenga, but tichibvako tiine mari mukoma. Mari iyoyo inongopera. Handizivi kana ndiri kumeka sense kuti unobata mari, but mari iyoyo inopera usina chawaita nayo. Ende ndakatomboenda kuchechi ndikanamatirwa, kuenda kumapendekostal, kuenda kumasowe, ndichida kunyatsokuziva kuti zviri kufamba sei, but zvisingatombochinji zvachose. Then ndakabva ndachizotaura naRopa, this was andidaidza kumba kwake akanditi can you come over to my place. Ndokubva tachizoti paya tichidya lunch, ndakamubvunza ndikati iwewe wakanyatsokusvika seiko pawava iko zvinozvi? Tarirawo nekuti iwewe level rako nelevel rangu zvakatosiyana. Inini ndiri kuita sekunge ndiri munhu achangotanga kupinda muindustry. Mari Ropa ndiri kubata, but mari yacho ndiri kushaya kuti yoita sei. Dzimwe nguva ndiri kumbofungidzira kuti business racho ndomboriisa mumaoko youmwe munhu, zvimwe kuda munyama wose wandinawo unokwanisa kumboita senani. Handizivi Ropa, ndibatsirewo. Iye akabva ati kwandiri anokwanisa kundibatsira, akanditi handifanira kuti ndirambe ndichingomubvunza kuti kochiiko chakaitika chazokonzeresa kuti anga achipfuma zvakadaro. Akangonditi aiwa ndichakubatsira, but business unozviziva here kuti business dzimwe nguva rinoda kuti unge uchingwarawo. Vanhu mudzimba umu havarari. Maybe dambudziko renyu nderekuti kana ukaita kabusiness usiku unenge wakarara paya. Kune vamwe vanotorara vakatosvinura. Ndikati what are you trying to say Nairopa? Akanditi unofanira kutongofamba masikati neusiku uchingopinda pose paunenge wanzwa zvichinzi apa pane munhu anobatsira, woendawo ipapo unobatsirwa. Ndo zvaunenge uchifanira kuti unge uchiita nguva dzose. Saka akazondiudza kuti iye ainge aine imwe n'anga yaikwanisa kuzondibatsira, asi n'anga iyi akanditi haimo muZimbabwe. Ndikati n'anga yacho iripi? Akanditi there is something that I want to show you. Tainge takatogara zvake muliving room, ndokubva tachizoenda kubedroom kwake. Ndakamutevera achingonditi uya man, there is something that I want to show you. Takazoti tapinda mubedroom, ndipo apo paakabva achizoburitsa chuma chake. Akachiburitsa chuma ichi akabva anochikanda pamubhedha. Then ndipo apo pandakabva ndachizoona chuma chechi chava kutanga kuita sekunge chinofema. Ndikati iwe tarira uone mani chinhu icho zvachiri kuita. Akabva ati kwandiri usavhunduka. Ndokubva achizochera mvura akandipa ndikanwa. Ndichingononwa mvura yaya ndakabva ndatanga kutonzwa senani. Akabva achizotora mamwe mafuta ainge ari muchigaba chidiki. Mafuta awa ainge ari egreen, but achiita sekunge Vaseline, but achinhuhwirira mafuta acho iwawo. Akandipa akanditi ndinoda kuti unge uchimazora kumeso kwako, but kana uchizora zora uchiita sekunge unovhura maziso ako. Then ndokubva achizondirova pachipfuva nechibhakera katatu zvaitorwadza. Apedza kuita saizvozvo ndokubva atora zvekare mafuta aya akabva achizondizora pazamu rangu rekuleft. Haana kana kumboita nyadzi mukoma. Akatongosimudzira t-shirt yandainge ndakapfeka kwava kutotanga kutondizora zamu rangu rekuleft. Ndakangorambawo ndakamira paya. Then ndakazoti ndatarisa pamubhedha ndikabva ndaona kuti pamubhedha painge pava nenyoka iyo yainge iripo, painge pasisina chuma. Ndokubva ndati iwe ona nyoka iyo? Akanditi mira uone. Akatora mafuta aya ndokubva achizotora imwe mbiya yainge ine tutsotso, ndokubva achizobatidza moto. Akabva adonhedzera mafuta aya akabva achizotanga kupfungaidza mumba. Mbiya iyi akabva azoigadzika pafloor. Akatora umwe mucheka wainge uri wered
akauwaridza mucheka iwoyo pamubhedha but padhuze nenyoka. Nyoka iyi yakabva yatanga kufamba zvishoma nezvishoma ichiita sekunge yakagutisa, yainge yakatozvimba nechepadumbu apa. Then yakazoti zvino yava pamucheka uya weredhi, nyoka iyi ndopa yakabva yatanga kudzvova. Muupenyu hwangu hwose ndainge ndisina kana kumbogara ndakaona nyoka ichidzvova kudaro. Ndakaona mari ichibuda mumuromo mayo, ndikati nhaiwe ropa, kuchii chiri kuitika? US dollars mukoma, yaingorutsa US dollars ari 100 ropa akabva ati kwandiri, kana uchidawo hupfumi hwakadai ndinokwanisa kukubatsira. Ndipo paakabva achizotaura nezvenyanga yake. Ndakabvunza kuti zvino kana kuri kunzi ndikapiwa nyoka iyi, ko iyo inorarama nei? Akabva anditi unofanira kuti unge uchitanga waipa mweya wako wose, like selling your soul to the devil, wobva wachizotanga kugara nayo nyoka iyi. Uye zvekare pavana vako uchasarudza umwe chete anofanira kuti ange achizopenga. Mushure mekunge atanga kupenga mwana uyu anobva achizofa. Kana afa, nyoka iyi inozotanga kukupa mari. Akanditi unozvikwanisa here? So ndopandiri mukomanashi right now, ndinofunga nezvazvo siku nesikati, but handizivi kuti ndozvifambisawo sei. Ndinodawo kuvawo munhu ane mari. Ndaneta nekuramba ndingori mumaproblems. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti unoshanda asi mari yacho chaunoita nayo hapana. Vamwe vanongobudirira wani, asi iwe unenge uchingoramba uchingodzamba-dzamba, sezvandakaudzwa neumwe muprofita kuti munhu akakuroyai vanzvadzi akati muchangoramba muchingodzamba-dzamba muri panzvimbo imwe chete, chamuchabuda nacho hapana. Ende zvokwadi ndiri kuona kuti kukura ndatokura, handina kana chandiinacho. Muno muMharare macho tinoshanda mukoma, but kana imba hatina. Ende pose pandinoda kuita something ndakatombojoinawo imwe housing cooperative. Mushure mekunge nemurume uyo wandiri kugara naye taona kuti tiri kutotadza kureiza mari yacho yekuti tinge tichitengawo mastand, kunyange zvikanzi anenge ari mastand eZANU-PF, but still anenge achitoda kutobhadharwa, hakusi kunzi munongomapiwa mahara. Vamwe mukoma vaitoendako zvinhu zvavo zvichitofamba, izvezvi vakatovaka dzimba, but isusu takangosvikawo pakuzvineterawo tikangoti ndezveZANU-PF, maelection kana kuri kunzi ikadzodyiwa munotorerwa mastand iwawo. But kana ndikatarisa ndotoona kuti vacho vakavakirako kuma-areas ikoko, iko zvino zvivatori nedzimba, vakatoisa malodgers avo. Upenyu huri kutonyatso-kufamba zvakanaka, but isusu upenyu hwakaoma mukoma, zvekuti dzimwe nguva unenge uine mari but uchitoshaya mari yerent, uchiti kana wakatarisa mari yaunenge uinayo inenge isingakwani kuti ubhadhare rent apa kubhizinesi rirambe richingofaya. Unongozviziva kuti mabhizinesis edu emuno muZimbabwe pane mari yako ndo pane profit. Kana ukangobvisa profit zviya zvekungoti wangotora profit yakawanda kwava kutobhuroka, ende kusimukira kwako zvinozokutorera nguva. Saka ndo zvandakaudzwawo izvi ndikaratidzwa naropa. Ende kubva ipapo pandakabva kumba kwake ndichienda kumba ndaingofunga nezvazvo. Murume handina kumuudza, saka handichazivi. Ndakamboedzawo kurarama upenyu hwakanaka apart from the fact yekuti ndakaitawo vana nevarume 4. I know kuti there are people who are going to judge me kuti uri hure, but ndakangosanganawo nevarume I guess vainge vasingandidi, maybe nedesperation yekungoti ndaingoshandisirawo desperation nebelief yekuti kana ukazvarira murume mwana anobva akuda nemoyo wake wose. Ndobva ndapiwa mwana chimwe chana futi after ndabva mukuzvariswa neumwe murume. But I am a good person, ndinonamata, ndinobatsira wani vanhu vanotambudzika. Why Mwari wacho vakandifuratira kudai? Ndine mimwe menyama mukomanashi yekuti like patakambojoina imwe housing cooperative zvakaitika ikokoka takapa kutenda, pakaitika imwe confusion, vanhu ndokubva vatodzoserwa mari dzavo, nesuwo takadzorerwawo mari, tichingonodzorwa mari sanhasi. Then after 3 days ndokubva vanhu vachizonzi vange vachizodzoka kuzoregister. Takasenderwawo SMS iya haina kupinda mukomanashi. SMS iyi yakazotopinda after about a week. Vanhu vakatoenda vakanoregister.
and mastands it is a hot property. Isusu pavakationawo within 1 week tisingadaviri ma-SMSs avo, ndipo apo pavakabva vachizopa vamwe stand yainge imbori yedu yatainge takatombobhadhara mukoma. Umwewo akabva atoitawo lucky ndokubva atojoina housing cooperative yaya. Ndo munyama wandiinawo. Chese chandabata chinoita sakunge chinenge chiine chituko. Ndakatomboti nerimwe gore mushure mekunge ndaendawo nefriend yangu kuTanzania. Tiriko ikoko pane vamwe baba vakazondibvunza kuti kasi makauraya munhu here, ko sei muchiita mabad like akadai. Ndakabirwa mari tichiri muHarare, ndikabirwa mari muZambia, kwava kunobirwa zvekare mari tiri muTanzania. Kungobirwa mari so ende semuZimbabwe mukoma tichiri muno ndakangobirwa mari zvainge zviri very funny. Ndakangonzwa kuti ndikuda free seat ndobva ndaburuka paipai. Pano umwe murume akazozviona kutoti ndiri kutosechwa ndichitotenga free seat kudaro painge paine dzimwe mbavha dzaitondisecha. Mbavha dzedze dzakandibira mari ndobva dzatotiza. Tava muZambia zvekare ndakangobirwa so fani ende vanhu vachitozviona kutoti munhu uyu ari kutosechwa. Ndokubva mamwe maZambians azodanidzira kuti imi mari inopera imi. Ndokubva ndatoona kutoti ndatobirwa zvekare mari, mbavha dzedze ndokubva dzatiza. Tava muTanzania zvekare tichingonoburuka bhazi mukoma ndakangobatwa nomumwe murume uyo kwava kutondibvutira mari ndokubva atiza. Apa stock yandaitarisira kuti ndo stock yandichadzoka nayo, ndahodhawo stock yakawanda kubva kuTanzania tokwanisawo kusimukira. Mari yacho ndakabirwa yose mukomanashi. Ndakangozongosarawo nekamari kashomanana zviya zvekungoti kwaingovawo kuhodha kwekungoti ungagoti kudii. Vamwe vachiita kuhodha kuita kushopa but inini mari ndainge ndisisina. Kusvika driver azondibvunza kuti imimi hamuna munhu wamakauraya here, kana kuti kudzinza kwenyu hakuna akauraya munhu here, because minyama yacho yamuri kusangana nayo zvine chirevo. So handizivi because ndiriwo munhu anonamata. I try to pray kuti God, please may you not punish me for the sins of my forefathers. Please do not punish me, because iniwo kana kuri kunzi pane zvakaitika mumuri zvakaitika ndisipo, ko mhosva yangu ndeiko. But Mwari vacho vanongoramba vakanyarara. Mwari havandipinduri. The situation rather it gets worse and worse. Ndinoedza kushanda sesimba asi ndiri munhu wekuti ndinongoramba ndiri wekupedzisira mune zvose. Ndikabatana nevamwe vanobudirira vachitoshandisa inini mukubudirira kwavo, ndikaedza kunamata hakuna chinhu chinofamba. So handizivi kuti ndozvifambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndasvikawo pekuti handichazivi kuti ndoita sei. Upenyu hwacho hwandiri kurarama unorwadza, ndapererwawo, handichazivi. Let us try to assist in the comment section.